mukana kuti ntaura na baba wa makadii nyoko mangu tinofara makasimba ere baba mukoma wangu ka imimi ndima kasunungwa kutaura nemhuri yeZimbabwe nepasi rese kuti mungavazivisa sei kuti dambudziko ringepende dambudziko renyu ramawina ari kuti bhosho mungabatsira sei kana pane kwandinoziva kana kuti nyika kana ichikwanisa kundibatsira kubatsira chii chiri kunetsa baba dambudziko renyu nderei dambudziko riripo baba nderekuti nini ndakaita problem yekurwara nemabhora kuzvimba mabhora muna 2015 ndazvimba mabhora ndaigara kuEpworth ndazvimba mabhora sekudaro ndakaenda kuchipatara ndibva ndanopiwa treatment ndikashandisa treatment asi treatment ndakaipedza hapana chirwere hachina kupera chakangoita sechapera nguva iyoyo ndobva chatanga futi saka nanhasi chirwere ichocho chingoripo pandiri saka nawo problem yapo manje pari zvino dambudziko rapo ndiri kuti chero ndakatorara ndinotozviitira tsvina saka ndo dambudziko mberapo pandiri manje muri kurevere baba kuti kana makarara munogona pamunozviitira tsvina pa munogona kutozvinzwa here ndoda kuenda kutoilet kana kuti munongozopepuka moona imimi kazhinji kacho ndinongopepuka ndatozviitira kana dzimwe nguva ndikatonzwa ndikuti ndikuda kuenda kutoilet ndogona kutozobuda hangu but ndakuenda kutoilet kwacho ndogona kutozviitira ndichitoenda kutoilet kwacho saka ndo dambudziko rinoitika makarara here kana muchifamba kazhinji kacho rinoitika ndakarara muchimuka kuseni hongo mukoma mune mudzimai here handina mudzimai makamboita mudzimai hongo maita mudzimai makamuita mukaita vana vangani mudzimai ndakamuita tikaita mwana mumwe chete mukaita mwana mutende nguva yamaive nemudzimai uyo maive nedambudziko here dambudziko remabhora ndora ndaive naro asi ndandisanda kuzviitira tsvina handitika saka nemudzimai tingangoti kusiyana kwenyu hakunei nedambudziko handina sure kuti ndoti kusiyana kwenyu kureva kuti zviripo zvamakangoita kuti musiyanewo zvisinei nedambudziko hongo saka iko zvinozvi imimi munoti 2015 pakatanga dambudziko here makaenda kuchipatara makapiwa mapiritsi zvikaita senge zvapera saka dambudziko rakatanga 2015 kusvika manje dambudziko here kuti kana makarara manje munogona kungopepuka mazvimesa kana kuti mazviitira tsvina rakatanga rini rakatanga kubva pandakasiyana nemukadzi it's 2021 ndo pamakazosiyana nemukadzi asi nguva yese pamairwara chirwere chekuzvimba mabhora maikwanisa here kupinda mumba nemudzimai muchirara sababa naamai kana chiti baba saamai kureva kuti hongu mairwara zvenyu but maitosvika here nguva yekufadza mudzimai wenyu kana kuita bonde naye hongu ndo patakatoita mwana iyeye makatoita mwana uyu muchitori neproblem iyoyo 2018 ndo pandakaita mwana iyoyo ndowa 2018 makatanga dambudziko 2015 manga makaroora mugore ripi 2014 alright asi mwana makazomuita 2018 yaish alright so imimi iko zvinozvi muni kumuka mambozama here kufamba ndakamboenda kuchipatara because ndine shuga futi saka ndakamboenda kuchipatara ndobva ndanovaudza problem iyoyo ndichifungidzira kuti pamwe inawe futi yeshuga ndobva ndaenda kuchipatara ndobva ndanovataurira dambudziko riripo nderekuti handina mari handinawo hama dzangu dziripo hama dzangu hamai nababa vakashaya hama dziripo ndinana bamunini ndovasara saka ana bamunini wavo ndinovaudza dambudziko rangu asi vanongodaira kuti alright vamwe vacho vatori pasta vandakatomboudza dambudziko iroro vakanditi alright mira tikorekte chimari kune vemhuri vese ndobva vanokorekta mari yeye asi mari yeye havana kukwanisa kuti vandibatsire nayo mene kuti vakaishandisa here handizivi kuti vakaiitisa asi wakatozvinzwa kuti kumhuri vakatora mari nana vanin'ina vangu vese vakatotora mari vakatondibvunza munin'ina wangu akatondibvunza kuti koba munini vakazoita sei ndikatoti vakazondipa mari yeye mushure mekunge vanga vatondifonera vachinditi ndikuuya nayo mari iyoyo ndozoita sei ndozokupa ndikatomuti munin'ina wangu ndikatomuti bamunini vari kuti vakatondipa mari yeye handina kumuti vari kuda kuzondipa ndakamuti vakatondipa uchizama kuti zvisaite mutauro saka dambudziko riripo nderekungoti inino
apa manje handina munhu anondibatsira kuti uchidzoke kune vanhu vakabvisa futi mari vari kuti vakakubatsira asi mari yakaperera kuna pasta saka zvinhu izvi zvekuti munomuka makazviitira tsvina yes zvakutoitika every day saka ndosaka ndatoona kuti babaisa shayewo munhu wotsvaga rubatsiro pamwe ndingangokwanisa kungowana vanondibatsirawo imimi mapepe kuchipatara ndakapuwa matesti ekuti ndizotorwa ropa rimwe rikachiremba handinawo atoriwo mumo handisina kutokwanisa kunotora ropa racho nenhau yekushayiwa mari matesti acho nenhau yekushayiwa mari okay mapepa makatorwa ropa ndakatorwa kuti munoitwa matesti ndakatorwa ningirini ngati matesti acho pane mamwe mandakatorwa ropa matesti acho andakatorwa kuguma pandazoenda ndichida unobvunza kuti akauya here zvozvanzi asati auya maresults acho kake chitu futi ndichienda ndichishaya maresults ando pandazodzokera futi apa pandakaningirira ndo pandakatorwa matesti aya ndakanzi enda kuGuarara kuenda kuna private unopuwa chi so ipapo ndipo pauri kushaya mari manje private kunoda mari saka ndo pandiri kushayiwa mari manje kuti ndikwanise kuenda kwaprivate kwacho aiwa alright saka iko zvinozvi iwo ungaveri nechitendero chaunoti kana uchida kubatsirwa unoda vanhu vanobvisa vechivanhu kana kuti vekuchechi kana kuti unongoda kubatsirwa chete inini iko zvinobabaisa bheo ndingoda kungobatsirwa udabatsirwa ndisisina side rekuchuza kuti ndikuda side ripi uyezve mudzimai wako kuva zvamasiyana munomboona nawo here semunhu aine mwana wako handiti ndiyakaenda nemwana here kana mwana wakasara kuonana but iko zvinoti ndane time ndisina mboonana asi pafoni zvedu tinotaura ndichitaura nemwana mwana wenyu akura sei manje iko zvinozani akushandira 6 years alright ichokwadi ndiwa 2018 ngera zveya eish alright saka imi makasununguka kuisa namba dzenyu apa mune foni here alright makasununguka kuisa namba dzenyu handiti kushedzera namba dzenyu kumhuri yeZimbabwe toda kuti inini pandiroenda pamhepo tikati kushedzera nemhuri yeZimbabwe rikutoona nepasi rese izvezvi tibatsirane kuti anokwanisa kutibatsira panyaya ndiani namba dzenyu makasununguka kuisa pa kushedzera kuti vanhu vakunzwe muchitaura zvishoma mobva maidzokorora kaviri kana katatu kuti vanhu vadzinzwisise mungataura namba dzenyu 0775 160 763 right dzokorodzai 0775 160 763 dzokoro dzake kupedzisera namba dzangu dzinoti 0775 160 763 chishuwo chamuri kuda kuvanhu ndoda kubatsira chishuwo chekuti chi chishuwo chandiri kudawo kuti kuna vanhu vari kuda kundibatsirawo ndechekuti kana vachikwanisa kundibatsirawo nemari yekuti ndikwanise kuendawo kwaprivate kwacho ndinoona kuti chirwere chandiri kurwara nacho chimbori chirwere chei chinoita kuti ndikwanise ndive nekungozviitira chini tinotenda mhuri yeZimbabwe ndege ndichitaura ndichiti mhuri yeZimbabwe ichokwadi muri kuvanzwa mukoma vari kutaura pamusoro pekuti vane dambudziko ravari kusangana naro rinova dambudziko rekuti kana vakarara havakwanisi kuzvipa nguva yekuti tinoziva kuti munhu wese kunyange makarara munozvipa nguva yekuti inguva yekuenda kuchimbuzi muchimuka muchienda system yedu inotoripota kuti ndauda kuenda kuchimbuzi asi ivo havakwanisi kuita izvi vanogona kungomuka vakatozvikanganisa kureva kuti hazvina kurongeka mhuri yeZimbabwe vari kutsvaga munhu anovabatsira dai zvagoneka vaita kuti zvinhu zviite zvigwa zvakanaka vari kuchema netariro vanobatsira mungavenganga kana maprofita ndimi vanhu vacho ndimunofanira kuzviita izvi namba dzavo vashevedzera mhuri yeZimbabwe tinoda vanhu vanobatsira toda vanhu vanomira nevamwe kuti muzivikanwe kuti munogona basa renyu ndiyo nguva yacho izvi yokuzviratidza kuti basa munoita sei munogona ende munotendwa nenyika chikonzero basa munenge maita sei makasununguka kubhabhisa abereki venyu vana veZimbabwe kuti nechishuwo chenyu zvakare
Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndinotiwo kana mune pamunonikwanisawo kundibatsirawo napo, mungondibatsirawo kuti ndikwanisewo kurarama. Ndine chishuwo chokuti ndikwanise kurarama. Ndinodawo kuzvishandirawo nemaoko angu because ndandiri munhu ndakakura ndisina dambudziko iroro, asi zvakazouyawo mukukura. Saka ndingokumbirawo kana mune pamunokwanisa kundibatsirawo napo mundibatsirawo kuti ndikwanisewo kunorapwawo, kana kutiwo kana muchirapawo mukokwanisawo kundirapawo. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe nepasi rese ndiye mwana wenyu. Itai kuti muraramewo naye agobatsirika mune zvakanaka. Tatenda.